Masquera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kuchanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya ya buritswa na Triple C yataura ichiti irikuda kubloka vamnangagwa kuti vaitwe chairperson ku SADC muri Zimbabwe. Vamnangagwa vaka electwa 42nd summit ye SADC yakaitwa vakaelectwa kuita deputy chairperson we SADC. Saka zvikureva izvo kuti next year muna August pa summit irikuitwa ye SADC next year vamnangagwa ndo automatically ndo vachaita chairperson we SADC, vachareplace president weku Angola we SADC. Saka vachamisa vataura vachiti vachanyora petition yekubloka vamnangagwa kuti vaitwe chairperson uyezve vabviswe pa vice chairperson we SADC kusvika vasova nyaya yavo iri kuitika munyika mavo ema-elections muri Zimbabwe. CCC yataura ichiti haisi kumira zvakare panyaya yema-elections. vari kumhanyisa kuti SADC iite ma-fresh elections muri Zimbabwe. hatizivi kuti vachabudirira here panyaya yemuri Zimbabwe nekuti pari zvino ma-MPs akaitwa sworn in Triple C zvichireva izvo kuti vakaaccepta zvakabuda musarudzo yema-election muri Zimbabwe. Saka hatizive kuti petition yevanhu veTriple C ichabudirira here. As spokesperson weTriple C vapromise vakataura vachitaura vachiti vari happy, havana kudisclose zvakaitika meeting yavo, asi vakataura vachiti vari happy neoutcome yakaitika this week muri Zimbabwe. Saka hatizive kuti nyaya yavo yakamira sei kuti chatedzerwawo. Asi on the other hand vamwe vari kutaurawo vachiti SADC hainei nema-elections emuno muZimbabwe, haikonzeresa kuti ma-elections emuno muZimbabwe atangidziswe muri Zimbabwe. Ma-MPs eTriple C kubvuma kwavakaitwa kuita sworn in, it means kuti vakaaccepta zvakabuda ma-elections. Saka hapana need yererun muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.